Nesplate rozo mwisa. Chingoitira kungotiwa na tabuda upaya ndoto mwana asende Mwari ngakukomborere shamwari nemoyo wako wese nemoyo wako wese Mwari ngakukomborere. Alright shamwari asingatisimsane pakudzidza shamwari tose titodzidza tatiwa nawo zviri nani tikuonawo mabasa akanaka. Zviri naniwo Mwari unyetwe Mwari uyu andinomutenda baba nezvaari. Ana chingotibatsira shamwari kwacheti. Bera lari hakumbate yako. Tandi shamwari singonesana tikufamba sei. Pane vanhu iri baba. Pane vanhu. Pane vanhu madhara. Hey madhara. Anowanira. Hello. Aiwa. Aiwa, dzekezi. Mdara ide Aiwa, kurei. Kurei bana. Zviendeke. Aiwa, zviriko. Makadini. Atipo makadizi. Tiripo. Toswedere redu padhuze. Asikazi. Titaura nemika. Yatodora hapana problem. Hapana problem. Taida kungoitaura nemi. Takumbodzokera. Takasiruka. Aiwa, uya izvi. Atodzoka mdara. Atodzoka kuona. Ayo touya. Bana yataurina. Mdara makasununguka. Aiwa, takasununguka. Matosununguka. Yeah, takasununguka. Makadi ngova. Alright. Alright. Nyatotaura zvakanaka. Makadi ngova. Aiwa, tiripo zviti makadini. Baba handoitwa braka Chongwe. Ndina Bhanda. Ndi Bhanda. Saka tiri kutsvakawo kabasa pano tati tiwe ubasa. Nokuti mangoona kuti zvinhu zvacho mamiriro azvakaita munyika umu hazvina kumira mushe nzara kudzimba uku. Ndine kabasa manje kadiki karipo panapa. Kabasa kari panapa ndeke kungochera. Kuchera? Tipe baba, tipe. Kuchera. Ngakona kuchera. Aiwa kuchera tochera. Tikakona kuchera. Kuchera ni machera takaita. Tochera. Hadi tochera. Yana kaite. Mashandira apya. Tokotopa mwetiro wechimwe chipiri. Munoda basa here makomana. Uchapaka. Akomana acho uchapa. Ndatombo vataurira but vakaradza kusahusisa. Kana kumba kwenyu mugereze na madzimai enyu. Ndikuda vanhu vanogadzirisana udi. Pane vamwe vari kutoda. Ndikuda vanhu vanokomana watuwe pana. Iwe gunman. Vari kuda chi? Vada basa. Vari kupi? Vakomana vari apa. Makadiwo. Yarara. Iwe gunman vanoona kupi? Tata achitouya saka tasangana nekuuya patachiuya ndina Bhanda nini Kachongwe. Saka vataona nepfuti yawo pagate. Ani? Kachongwe. Kachongwe? Kachongwe. Bhanda Kachongwe. Imuri kuda basa? Tisa nzukuchera. Makambochera. Yatakambochera makuva yese vanhu vakashayika kumaraini kuti tisaivacherera. Wambotaura nawe here vakomana? Vataura. Ndiko kuchera kwavanga vataura kuti kwavati vauye nawo pano vagozochera makuva pano. Kwanzi kwaita nzara. Zvekutoti kusera zuro chaicho takatopiwa rimwe gomba remarara ratakachera. Takatochera kunorova. Eso tachitoti toenda kuMontana kunochera kuMontana handiti. Kunochera chi? Makomba amarara. Mune mapepa here matsamba anoratidza kuti makamboshanda kumugodi. Takamachera mugodi here. Mugodi hatina. Mugodi haticheri. Ndo vanhu vandiunzira. Abasa tinoroba basa musambochi. Iwo waona sokuti vanogona kusenza varuma. Basa. Masuridza dzidze sadza here idzi. Vamwe ndeve sadza. Sadza kutorina. Sadza kutorina kwedu sadza. Saka unosimba nei kudai so? Ibonongwe baba. Vauya kutsvaka sadza Majisikata. Ndikakuti rori muzadzi mungaisadzani. Rori tete one. Gunman. Rori. Ndakuti uchengete vakomana. Interview yavo kuzadza rori yokutanga. Mutaipu zvauri kutaura zvekuti wakambochera ndio type dzofira pasi pamugodisi. Saka rega dzitange dzambochera pashi pano pamagravhura uchapa wakaitwa wanditi kuda. Uzvinza. Ndoda kuti vachere varume ava. Ndichavapa 2 days. Rori baba, rori. Rori inoswera zara. Chitoti paibasa titotanga baba. Enda kupinda hangu. Iwe chiro apa siwe chenda izvozvi. Ucharega vanhu vachipinda kugedhi wazvinza. Right. Aiwa, uyai kuno. Muchachera apa. Muri kuzvinzisa. Zvendira izvo kamusana chamati maziva maakugona. Kopoto nediwe. Makatobika. Tatakangokarobikwa sadza. Achiti ndo yesa. Eya ndo saka une dumbu isadza kai.
sadza riri kunetsa Arikunetseka nesadza Bhanda. sadza ranetsa amene papa panhau dzechikafu kuti tinenge tichiita sei munotanga masevenza mozodya kana mombe zvamunosunga mombe motanga madziisa kumafuro mozodzisunga kuti momuka muchiinda kutomuka tichisunga saka manje toda kutanga kutoanza kudzidzisa munya kuseni kushanda. Ungadyisa mombe munya uri ready riwe chamatipe mafoshoro chamatoshanda kunoku asa kuda kuti shande izvozvi ndinokuda kuti chakufamba zvamairi vabe pikiyo hapana watorambidza kushanda kurumidzai apa ndopandikuda rori Bhanda niukati uri kuchera uri kuushira pari kuchera umwe sei kodomborodi pano matombo haasvipiri haupiri dombo unoenda kujerewe uri kuziva munoenda kujere vakomana aiwa cherai hai hasirizvo ndikuti matombo musabata munochera muchiunganiaiwa munoisa apo chitofu apa musasanganisa namambara chitofu mbara ndeipiwa chitofu handina makubvunza kuti munoziva handimoona mvura munobvisa iri isu tahata tisina kuya nesitofu ndopotashere yekubikira pasitofu chimira Bhanda haakudza mwana upedzisira munobvisa avinga violence atauya neyo panashandira mhuri yakoshanda nesu ikuda basa revakomana ava ndovasirutida panapa zvamoita zvebasa rako pane pfuti shamari panotanga shamari ina ndau inga pfuti waziwa unoona mjibva nesuo zvakawandisa iwe Kachongwe uchataurisa iwe chibvisai mavhu aya muisa uku yanda ndichiti stofu matombo muisa apo chitofu cheipapo ndopanoda kuwana iwane zvasanga alright imakomana uyai kuno matombo pawo mambara pawo rauzanza rori nhasi munoona vaungadza matombo aiwa ndinovabara hapana matombo anhungwe ngotara kuti gorite kuburuonawo chitofu chachecho chitofu chofa mende zvimwe samari iri basa iri basa asamarika ngatimbochinjana ngatimbochinjana umbocherawo aiwa pane problem ipapa bozi zvimari mati ngaizadza rori uchiyekera rori tione kuzara kwerori handakula manheru andambodya kaini chamari mumwe kwako unenge wakadya angatizadzero atichengetedzadzero uchandifoshora atizadzero ivo mudhara vanongotora vanhu vose uno wabva uko uyo uya kuno uya anozvigona kupiko anongotora vanhu vana Kachongwe vana Bhanda akambochera kubviko vakomana mudhara futi vakomana sizve zvakanaka havho munhu kumbozamala dzimwe nguva munhu angangoitsvaga mari ikaita vakomana ndada ndimborowandrai baba vati vada stofu aiwa apa timborovanda timborowa mbicha marika atimbozorore mda aiwa titombozorora aiwa zokuswera uchishanda mushandiro wakadai oso aiwa rori hafu yebhara unoona zuva rovira chete azadza bhara aiwa ngatipiwe mari yeipapa tiropa azishu gozi ano ndaramda ndo zvamamuchitaura kuti munozadza rori hamumisi izvi munoona vachidya mari munenge muchibvunza kuti tinyore nhai amakorokoza anoda mari dzawo yakadai ngavadya mambara nechitofu muchisanganisa kudai saka isusu mudharaka taronga kuti pasitofu yacho isitofu yacho iyoyika aiwazve handibhadhari nzungu dzakadai zvevakomana tinotoenda kumiro
zadzai rori zvatakumirwa kumiro ndezi saka uri kuti chi kumiro isati yaendi moenda inyo kumiro isusu tozara chiona dzimwe plan muri kureva here kuti motibhadhara kai stovhu yacho yo ichibhadhara chipa mambara nenhingi zvamasanganisa 30 chi $30 ime maira miyedzi iri pano Bhanda izvi mdara gaimeni asiya tipe mari yedu tipe mari yedu tipe mari yedu hamuzatijairira mazuva ndinabasa nezvo mdara anakonda Gorerenzara yakadai so inandithe. Ndakunda ku. Iwa ndakabudza kuti chini. Andisina kataura kuti ndakabudza kuti chini. Apa uda kunotiza nje. Nekuti ndandisipo. Upenzere munhu usadzoke panapa iwe ndatidzoka mani uri kuenda kupi kwe ndatidzoka kunoku uda kuonererwa mukadzi wosinzo usadzoke panapa handidzoki upenzike munhu ewewo ndakutoingenzi saka ndachida kudai ndasiyawo pano ndinoti makasunguko mukomana wakaendeipo hai pano mazuva apera mukomana uyu takangopesanawo padiki wakatoenda wakaenda saka wandiwa tsvaka mumwe munhu unogona kungotsvaka ndati ndionei muzvisekuru kuti dai ndokutsvagira kai munhu imimi ndimi wandotoda kuti musare pano wati iwewo ini ndoti ndosara ndiri panapa musara muri pano ndichibata zvese zvei makasununguka zvese nongosirai iwewo nyatsojekesa nyaya anozaikana nyaya dzotawagwaka iwe toda kuti titi ga nyaya dzopera nditi iwewo uri kuti iwewe nhasi uri kuenda kuharare unovata kuharare kuna mai uchiitira kundege uchiitira mangwana bhozi ndoda kuti na8 da kubata flight ya8 saka kureva kuti ndenda tosara nhasi ndenda toriwo pano nhasi mematora pano sekuru ndosikamboona ndamukira kumba makusenseni maifanira kutoti dai matosira pano sekuru inini wadiwa nditi chikafu wafa chikafu chiripo chakazara memchingosarudzawo zvamunoda ndizvo zvisekuru makasununguka inini zvandichaita muzukuru ndosara ndichaona plan ndiona plan memaita basa memagonesa muzukuru unondifunga kona machado kona achikumbira zvimari mufoni menyu mbokumtumira vana baba kumba kwana Kachongwe kuona inzara iripo kumba kunombumira zvakanaka mukumbira mari shoma mufoni menyu totumire muri kuti kudii baba Shalom ndiri kuti ndakumbira mari mufoni menyu shoma tumira vana baba nzara iri kumba kwenyanyira handisi kunyatsonzwisisa kuti muri kuti kudii wati Kachongwe mari kudii totumirawo kumba aukufane nzara mai vangu inini hamuna kana zuva rimwe baba Shalom ramakabva watumira mari mondiudza zvana Kachongwe ndinei naye Kachongweni ndinei nayeni hakuna zvakadaro mari iyo ndiri kuitumira mai vangu vakazvaraka andinoziva ndini mwana wavo ndiri pano izvesvo ndakutovatumira una shamwari sitiri kudya tiri kuguta kuno katakusadza vabereki baba ndevedu tese amai ndevedu tese
Techimwenda zvokuti vasafanhidzira kumba amachaloni. Isingo chatigute kuno. Wati zvinhu zvacho zvingafamba zvakanaka here? Baba Shalom, ndakuudza kudhara kuti rungora kwatingoti zvakachongoka ane basa rei? Handi baba wedu tese. Chakakosha mai nababa chii? Handi baba wedu tese. Handidi kunzwa nonsense mani mukuru, handidi kunzwa nonsense. Kodi kwako? Yeboyi. Muripo? Ndiripo. Ko mukangemba mufuna kubikwa kuti mabikwa. Maiwe. Asi. Kwazwai? Yeboyi mwana. Bwe. Kwenda kungogara unge mchembera agereso. Kondeita sei? Jara iyo iyi. Hapana zvikuita. Ko makati kombe? Ndipangu akati muzukuru. Aiwa indofara ini vakati va. Vamwari nani. Ko mabika iko kuno? Tabika takadya kudhara zvimasusu. Hamuna zvamasiya here zvimasusu mukombe? Ndingomwira. Hamuna. Hamuna muzukuru. Ndakuvara nayo. But hayo zviri nani. Ndava nzara isi yekunyanya kuchemera stereki kaita maso vanhu vakaita seizvo. Naika. Mbuya ndandauya nenyaya yangu. Handisi kugara stereki. Ndiri kutomhanya ndiri kutoenda kwandiri kutoenda. Zvakanaka muzukuru. Ndakaona MP ouya kumba kwangu. Ndikati MP vanhu vakawara nezhara. Kana MP hai vakachongwe ndauya nenyaya yahombe kwamuri. Akavhura program yakaita nini. Akati atingaita sei vakachongwe kuti vanhu vakwanise kurarama. Iko zvino munhu wese akuita zvehuku. Munhu wese akuita zvenguruve. Saka tingaita sei munharaunda yenyu nana mbuya gomo. Ndio vandatotaura zita renyu ipapo kuna MP. Ndakatotaura ngati ambui kumbuya gomo. Kanzi hai inini ndanjifunga kuti dai tatora vanhu vane zvipo zvavo segore rinosinamira zvakanaka vanhu vavawane zvekuita. Tikatora vanhu vane zvipo zvavo tokwanisa kuti zvipo zvishandiswe. Saka nyaya itoripo mbuya ndekuti MP wakavhura studio pamba pangu paya. Saka studio iyoyo patori nemakombiyuta, magitare, madrums, zvese nezvimwe zvonakidza. Amona akungoti asati zvauya hazvo zvekuti pamba pangu paya pasati pavakwa zvamona. Asi ndinotona zitouya. Saka nyaya iripo ndekuti ndakandinyore vanhu. Vanogona kutamba, vanogona kuridza mbira, vanogona kuridza ngoma, vanogona zvese nekutamba. Saka ndakabva ndaziva kuti aambe vanotamba. Mbuya vanotamba kana zvevo zvekuimba kuchechi kundoziva muchimboimba. Saka ndadouya namafomu aya, muona mafomu aya. Ndadouya nawo. Izvi akatobva ku iri amuna ndakatobata rakatonyogwa kuti National Arts Council of Zimbabwe. Handiti kutoreva kuti isusuka tisuka arts yacho isusu nemi. Handiti yeZimbabwe. Saka kureva kuti imi munofanira kuti mupinde pamafomu aya. Mapinda pamafomu aya. Ndobva ndakuisai futi mubhuku iri. Hai mune foni? Ndobva ndakuisai nenamba dzenyu futi papi? Ipapo. Saka ndonyaya ndatoya nayo mbuya yakatoya na MP. Yakanaka. Yakanakisa. Yakanaka. Ndikati machembera angu hangasari. Aiwa kani. Sena handida kusaririra. Ani maona mani. Ndonza anaita kuziva kuti mbuya kusara abasari. Handisariri. Ene ninoona toita kuti musasala futi. Waita kunzi. Ngatokuya. Saka mbuya nyaya yoti wapakapo. Ndiye kuti pari kudiwa mari kuti munge muchipinda pamagetsa. Panodiwa mari. Mari. Papa chinzi madhora magumi madhora. Maiwe. Kumire madhora. Ndeiwanepi manje. Hai, inini mbuya semi ndokubhadharira. Ndokubhadharira yamwe mbuya wangu ndokubhadharira. Aiwa. Asisi mbuya vangu ka. Munokwanisa kungoto muzukuru nechindiro chehuku ka. Aiwa ndokupa hangu chindiro. Handisi maona, handi maona. Nini namuona ndendaro kukavha yekudhara kuti mbuya vaone kuti. Unogona. Aiwa ndokukavha yamuna izo ndakatotekegwa shangu na MP. Yozi Bhanda wakapa basa pamashoko pedu. Ndoba akatopinzwapo paina chemi. Maiwe, ngakaita basa. Watori pabasa Bhanda izvi zvokuti izvi ndikangosvika. Skati, ndikangosvika shuka. Skati, shuka, zvese namasamba. Hey. Yabuzi chairman ndakungowa Bhanda unditi ndataura nachairman. Chairman wakutondipinza pabasa. Ndazodai. Saka izvi Bhanda ndiye andotofamba futi naye panyaya dzekati. Unenge matogona. Unotori takatobatana. Unenge matogona ndokuyamura. Anomaona mani. Ndokuti vanhu vasimukire. Saka mbuya imi michirega yakwanza nyandipei kufungwa mudita. Ndinongonyora mbuya gomo kayo. Hati namba dzefoni ndo dzamakasiyana manyora pamadziro kwangu. Saka. Mati amuna nyama mabika. Muda. Ndoziva kuti amuna. Mbuya matima. Ayo mba makabika zvo. Makabika. Zvimutakura zvishoka mwana. Ya, mutakura ya.
Yeah. Asari zvamboita. Wasazvoitwa? Mai mbuya marinda mirira. Mirira ako muzukuru. Ndogona kumirira iyi. Mirira zvenyu. Asi semunhu wamapa kuvuka. Uya nyani chagai. Ndava kumba kuka. Kwakatooma. Aiwa zvina kuitwa muzukuru. Aiwa. Ndoro kunyora pia gomu. Ifo namba dzawo. Panokwanzi mutambo watanga. Ndodo yanchito kutorai. Nemi. Unongo wagona. Shikeyo. Sigeni zvenu. Garana nechipapa. Sombe makati kukasovai. Kodiko kuno. Kuno muzaize. Muri kuwa. Mutengesa umbatya. Murutengesa here zveshuwa. Mutengesa. Aiwa kana murati tichora ore mene here titengere mene. Murati. Aiwa tikambozviona zviti. Aiwa nekuti aiwa kuonesa kuona atibhadharisa. Tinosvika pakukwereta. Madi? Tinosvika pakukwereta muhozvi. Tinoshupa pamwe. Zvakanaka aiwa tatoona. Kana izvi. Natingoonawo nekuti maketeni akanaka. Ngotengai. Hembe dzevana dziripo dzevanhu vakuru pasapo. Maketeni zvese. Akuona taona but mari hapana. Mari hapana. Uwa hatimboti kungotaurirana vakuwa nekuti kuti tojoraorana meno hazvishandiba. Hazvishandi. Zvangoti pamwe mukagutsa meso mungangoti. Takutane bhegi. Ehoi. Neona vangu. Tuiro tuturu tutiru. Amai. Kumakadi. Muri kufara zvii? Komuri kumanyire piko nezuva rengere nemushana. Tinofara makadi. Komafunge piko. Tichambotengesa. Tatati timbotengesa tine mbatya dzevana dzevanhu vakuru dzese munowana dzese dzamunoda. Saka tiziviwo kuti mungadzilewe. Munobvepi? Munobva kutauni? Apa mautotengesa apa? Ndakutotengesa. Asi zviri kutengwazvo? Hapana chatichambotengesa. Asi vanhu vari kuzvigamuchira. Mambo waona vanhu mumamisha umu vanhu vazorora nezuva. Vanhu havasi kutenga, vanhu vakungoti hakuna. Right. Imi maimi. Ini ndini chairman, ndini sapuku, ndini mupurisa wasapuku, ndini kansela, ndini supervisor, ndini headmaster, ndini teacher, ndini house girl. Maonani muno akuinvite kuti mutengese muno mugokwe machireya. Handina hangu wandaona, ndangotose munhu akutengesa kansezvo munhu unongotengesawo. Makawa kuti kuchitekete ndokunongouya vanhu vachita zvavanoda. Aiwa pamusoro ipapa. Ndina sisi vangu vanogara muruku, saka tanchitoka nandikanga. Kumiri ukakonde uku. Ndo vakakuti moya motengesa ukakonde. Vachireya vanozviziva here kuti muri kuya muchitengesa zvinhu zvobva kuHarare. Sorry zvenyu baba, ndasingazvizivi. Sorry zvenyu. Munobvepi? Baba ndati sorry zvenyu. Munobvepi? Kukadoma. Kukadoma ndokwamaudzwa kuti munongouya. Aiwa ndina kungonzi ndinongouya. Ini ndakangovhunzawo. Bhanda wakabva kukadoma muzukuru wangu ini. Ukauya ndikamutsvagira stand muno. Ima kungouyavo. Motanga kutengesa mukati. Patadzikwa baba, patadzikwa. Patadzikwa ka? Ndo kushuwa kugona. Vhara bhegi renyu rinopinda ini. Zvakanaka yachena. Tinde zvedu. Mira henyu ndimbokubatsirai. Ndamukaenda. Hakuna muno makatsva mai. Makatsva. Hamunoona inini ndini ndobata muno. Mungoziva upenyu hwemutaundi. Hapana pasingadidzora. Hapana pasingadidzora, zvinhu zvese zvoda dhora. Saka tatatiwa kuno kumusha unowana kune zvibage, tunzungu, tunyemba tui. Mune une chibageri muno hamusina. Wangosara nechibage. Vanhu vese vanotozara pamba pangu apa. Ndini ndoga ndasara nechibage izvizvi. Ezvo apa hamuona ndine mafomu yenhingiri naye akatonyogwa Ministry of Education, Sports Arts and Culture. Handiti ndogwerwa kuita Ministry of Education, Sports Arts and Culture. Handimana isusu tisu anotoverengwa muno nemapepa awo kuti mapepa yaka eNational Council. Hamuna ini ndini ndinotonyatsokutozikamwa kuti vakachongwe sekuru vaBhanda. Vakachongwe ndinini sekuru vakachongwe. Ndine ng'ombe dzangu, ndine zvipfuwo zvangu zvose, handachandisina. Handiti? Handachandisina. Zvokutoti izvozvi kana iri mari kungoti zvayo mari ndauya nhasi. Dai ndatombokupai pekumwadhirini. Saka nyaya yekutoti imiwo mai zvatogona kuita. Nyaya yekutoti apa murudi apa munange pa.
Apa ndangachimbo ndachiti ndikambotengesa ndozoenda kwasisi wangu. Kukakonde? Amai munganosvika kukakonde iko zvino mai vamunosvika kwazvo apa idhora futi kunosvika ikoko. Zvino zvanisina kana sei. Kuita sei? Manje muita sei ndokupa idhora. Komadi ngunovata pamba pangu apa mozoona kuti mangwana moenda. Aiwa maita. Handiti. Mungunovata pamba mangwana momuka muita sei? Shuwa manibadzi noti handisina kana sendi kana. Hapana chakaipa mai. Airekedzai kuti munoona kuti ngazviita sei. Aiwa mune moyo wakanaka. Handiti kamosenga bhegi redu tateobva taenda. Ndosenga mosenga. Tati muti ndangu ndibatsira. Chiga ndibata hangu mapepa. Mapepa ndo ini. Taitoenda nditi. Hapana chakaipa mai. Isusuka munosvika imi zvandoda kuudzai. Vanhu munotaurisa mai. Handiti. Saka zivai zvamafambira. Handiti. Zvamatoona inini. Matoona munhu wese. Matona sabu, maona get